tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, tichiimba kuti makava nesvondo rakanaka. Ranga riri svondo ratakange tichinamata pamwe chete namufudzi Kristu, tichitsanya zvinhu zvokudya, tichinyengeterera kugadziriswa kwezvinhu panyika pano. Minamato yedu yakashanda, zvinhu zvakawanda zvakaitika, mweya zvikashanduka. Haleluya. Tinofara pamusoro paizvozvo. Ndinorangarira tisati tapinda musvondo irori takanga tine zuva guru rekunamata. Tinoimba makabatana pamwe chete nesu pakunamata kwatakaita ikoko. Zvidzidzo zvacho zvatakapiwa namufudzi Kristu takatokutumirai. Tinoimba kuti makapinda zvidzidzo izvozvo mukanamata sokurayirwa kwatakaitwa namufudzi Kristu pazuva guru rekunamata iroro. Haleluya. Ndoda kutenda mufudzi Kristu zvikuru nokuda kwemukana wavanotipa iwoyo kuti tigone kusangana pamwe chete tichinamata pamwe chete tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Haleluya. Ndoda kuti makorokoto tapinda mumwedzi wachikunguru, kureva kuti munofanira kunge makatiteya musvondo rino tikuzivisei shoko remwedzi uno ratichapiwa namufudzi Kristu. Haleluya. Shoko richatitungamirira kufamba mumwedzi uno wachikunguru. Haleluya. Azoda kuti ndipinde muchidzidzo chanhasi. Kwanzi kururama kwaMwari ndirwo rudo. Kristu ari kutidzidzisa pamusoro pekukosha kwerudo pachidzidzo ichi. Tsamba yaJohani yekutanga chitsauko 4 ndima 9 kusvika 10. Kwanzi asi uyo asina rudo haazivi Mwari, kuti Mwari rudo. Rudo rwaMwari kwatiri rwakataridzwa muchinhu ichi, chekuti Mwari vakatuma mwanakomana wavo mumwe woga wavaiva naye, vakamutuma panyika kuti azotiraramisa. Haleluya. Mufudzi Kristu otitsanangurira kwanzi Mwari vanoda vanhu, vanofarira vanhu. Mwari vanofarira vanhu. Mwari vanofarira vanhu. Mashoko akadzama iwani. Iwo uri munhu, kureva kuti Mwari vanokufarira. Ndinowanzoda kutsanangura mashoko maviri iwayo, kuda nekufarira. Ndinonyanya chose kufarira kushandisa shoko rokuti kufarira. Haleluya. Nokuti kuda, kufarira zvinoreva kuti ndiri kukufarira, ndiri kufara newe pane zvakanaka zvaitika kwauri. Kureva kuti handigumbuki, ndinoshuvira kuti zvikunakire. Ndinoshuvira kuti zvikunakire. Ndikakuona uchiwana mari, ndikakuona zvinhu zvako zvichikufambira zvakanaka, ndinofara newe. Ndo zvinoreva kufarira. Kana ndichikufarira kureva kuti ndinokushuvira zvakanaka, ndinoshuva kuti zvikunakire. Ndo zvinoreva kufarira. Haleluya. Kuda zvananga kwandiri. Kana ndichiti ndinokuda, zvinoreva kuti ndine zvandinoda kwauri. Ndiri kukufarira nokuda kwezvaungandiitira ini. Ndiri kuda chinhu ichi. Ndinokuda nokuti ndine chakati nechakati chandinowana kwauri. Ndosaka ndichiti ndinokuda. Unonzwa munhu achiti muudzai nhingi ndiri kumuda kuno. Ari kuda kubatsirwa ipapo ndiani? Ndini ndiri kumudana, ndiri kumuda kuno.
kana akauya uchandibatsira pane zvakati nezvakati nezvakati. Asi kufarira hazvinei nokuti chii chawandiitira, ndiri kungokufarira uri kwauri ikoko. Wawana mari, tinotenda Mwari, inga zvinhu zvako zviri kufamba zvakanaka. Ndafara kunzwa kuti wakaroorwa, ndafara kunzwa kuti wawana mari, ndakafara kunzwa kuti wakawana basa, ndakafara kunzwa kuti wakakunda, ndakafara nokuda kwaizvozvo. Kuwana kwako basa hakuna zvakuri kuita kwandiri, kuroorwa kwako hakuna zvakuri kuita kwandiri, ndiri kungofara kuti zvako zvaita. Mwari ndo zvavanoita, vanokufarira. Hongu vanokudawo nokuti vane zvavanoda kwauri, asi vanokufarira. Haleluya. Vanokufarira. Vakanzwa kuti une utano hwakanaka, vanofara nokuda kwaizvozvo. Saka zvinhu zvavanokuitira, vanongokuitira zvinhu kuti zvingokunakira. Vakakuona wakasuwa, vanotsvaka kuti regai ndimuitire chimwe chinhu, achirega kusuwa, nokuti vanokufarira. Vanotsvaka nokushuva kuti zvinhu zvinge zvakakunakira. Saka kwanzi Mwari vanofarira vanhu. Saka kururama kwavo ndiko kwatinoona mukutifarira kwavo uku. Munhu anofarira munhu saizvozvo munhu akarurama. Haleluya. Munhu akarurama ndiye anogona kungofarira munhu, kuti kungofarira munhu. Handizi kuti iwe wati wakambozvidzidzisa kungofarira vanhu here. Chinhu chaunofanira kuita, dzidza kungofarira vanhu. Chinhu chinonetsa vakawanda kufarira mumwe munhu. Nzwa kuti ninge watenga mota, wofara. Kazhinji ukanzwa kuti ninge watenga mota, panoita kamwe kamoyo kanokanganiswa mauri, panoita kamwe kakugodokera kanoitika mauri, wazotenga mota. Kana kuti ukanzwa kuti asati atenga mota, unenge uchishuvira kuti deno akona kutenga mota yacho, deno zvangoramba, deno mari yacho yaramba kubuda, deno zvadai, deno zvadai, deno zvino akachizotenga, wachizotenga ya mota iya, kureva kuti zvanga uchishuvira zvaramba, wobatikana wogumbuka. Kana kuti unoita makorokoto kunetsa, kutozwa wakasungikana kuti uinde unomuti makorokoto. Haleluya. Kwanzi aiwa, handizvo zvinofanira kuitika. Unofanira kufarira vanhu, ndo zvinotaridza kuti une kururama kwaMwari. Kwai sei Mwari vachifarira vanhu? Imhaka yekuti ivo vakarurama. Ndima yatavhura nayo yati Mwari rudo. Sei vari rudo? Sei vachifarira vanhu? Nokuti kufarira vanhu chinhu chakarurama. Saka kusafarira vanhu chinhu chisina kururama. Saka usava munhu asingafariri vanhu, nokuti ichocho chinhu chisina kururama. Munhu anofanira kuonekwa achifarira vanhu. Kwanzi unofanira kuonekwa uchifarira vanhu. Usangoti ndinofarira nechomunhu. Vonekwa uchifarira vanhu. Vonekwa uchiita zvinhu zvinotaridza kuti unofarira vanhu. Vakawana chinhu chakanaka, vakatenga motikari, vakatenga imba, vakabatsirwa mwana, vakadii, uonekwa uchienda kwavari uchinoti makorokoto. Uonekwa uchifarira vanhu. Haleluya. Uonekwa uchienda kwavari uchinoti makorokoto. Uonekwa uchiuruka, uchifara, uchipururudza, uchiridza meterwa. Uonekwa uchifara. Haleluya. Amen. Saka kwanzi unofanira kuonekwa uchifarira vanhu. Haleluya. Ndiko kuti kwai munhu anofanira kuonekwa achifarira vanhu, ndiko kuti agonzi ane rudo. Zvisizvo anenge asina rudo. Jesu vane kururama kwaMwari. Kururama uku ndiko kunoita kuti vagone kufarira vanhu. Kururama kwaMwari kungavonekwa panzvimbo, nerudo rwaMwari runotozoonekwawo panzvimbo iyi. Saka pangaita zvinhu, pangaita munhu asingafariri vanhu, munhu uyu anenge asiri kunzwisisa kururama kwaMwari. Kwai kana usingafariri vanhu haunzwisisi kururama kwaMwari. Kureva kuti kururama kwaMwari kunenge kusiri kuonekwa paari. Munhu uyu angava nevanhu vaasiri kufarira. Vanhu ava havasi ivo vanenge vari kumukanganisa. Iye ndiye anenge asiri kufambidzana naMwari zvakanaka. Izvozvo ndizvo zvinenge zviri kuita kuti asagona kufarira vanhu. Kwanzi kana ukange usingafariri vanhu, vanhu ivava havasi vane mhosva. Hausi kugona kufambidzana naMwari.
unogona kuti ndingagovafarira sei, vakanditorera mari yangu, ndingagovafarira sei. Vanhu ava havasivo vane mhosva. Iwewe ndiwe une mhosva. Mhosva yako ndeyekusagona kufambidzana naMwari. Saka zvikonzero zvozvo zvauri kuzvipa ndezvokungotsvaka kuda kungovanda. Nyaya chayo ndeyokuti hausati wagona kufambidzana naMwari. Haleluya. Kwanzi saka iwe unofanira kuwedzera kunzwisisa Ishe, ndiko kuti uwedzerewo kunzwisisa kururama kwavo, uchizogona kufarira vanhu. Saka nzwisisa Ishe, ziva Mwari, ndiko kuti ugogona kufarira vanhu. Rudo rwaMwari runozoonekwa pauri. Iwe wava muna muponesi Jesu, saka wava kururama kwaMwari. Pauri ndipo panoonekwa kururama kwaMwari, kureva kuti hazvigoni kuti usafarira vanhu, nokuti kururama kwaMwari nokufarira vanhu, kufarira vanhu kunotaridza kururama kwaMwari kuri pauri. Saka nemhaka yekuti wava kururama kwaMwari, hazvichagoni kuti usafarira vanhu. Haleluya. Hazvichagoni kuti usafarira vanhu. Hazvichagoni kuti usava nerudo. Mwari rudo. Rudo ndirwo ruri muropa ravo. Zvekare, Mwari vakarurama. Kururama kunotova muropa ravo. Vacheche pamweya ndivo chete vanofanira kuita zvekudzidziswa kufarira vanhu, nokuti havanzwisisi kururama kwaMwari. Iwe unofanira kufarira vanhu. Zvisizvo unenge usati wakura pamweya. Unofanira kunzwisisa kururama kwaMwari. Unofanira kurarama mukururama, ndiko kuti ugone kufarira vanhu. Haleluya. Saka kana usiri kurarama mukururama, hazvigoni kuti ufarire vanhu. Rarama mukururama. Rarama mushoko raMwari. Shandisa shoko raMwari pakurarama kwako. Unozopedzisira wavo kufarira vanhu. Asi kuda ungati ndinoedza kufarira vanhu, asi watova nokururama kwaMwari mauri. Kureva kuti simba rokufarira vanhu ritori mauri. Unofanira kungorishandisa simba iroro. Haleluya. Hongu wakakura uchingodzidziswa kusafarira vanhu, asi washanduka, waamunhu mutsva. Ziva izvozvo, chitanga kuzvidzidzisa kufarira vanhu. Zvinotanga zvichikuremera, asi unozvimanikidza. Zvofanira kutanga zvichikuremera kuenda kunoti makorokoto kumunhu, asi zvimanikidze, enda unoti makorokoto kumunhu kwaari. Nyange ukati makorokoto uchinzwa kubatikana, taura makorokoto iyeyo ngaibude. Mushure menguva isipi unenge wava kuzvigona kuzviita wakasungunuka. Haleluya. Haleluya. Nhasi svondo yedu yokutanga yomwedzi. Si nguva yose tinodya chidyo pasvondo ino, uye zvekare ndo svondo yatinopa mupiro wedu yesungano. Toda kuti tipinde mukudya chidyo iko zvino tikuzonamata shure mokunge tapedza kudya chidyo. Toda kuti tiende kutsamba yokutanga kuvakorinde chitsauko che11 chete, 23. Ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa, vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura, ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi. Itai izvi muchindirangarira. Haleluya. Ndoda kuti mutore chingwa ichocho tigochiropafadza, tigochimedura, tigochidya pamwe chete. Baba, tinokutendai nokuda kwemuviri waJesu wakamedurirwa isu. Tinokutendai tinodya chingwa ichiko zvino tichipupura kuti tava nhengo dzomuviri waJesu. Tava rimwe ramapfupa avo, tava nhengo dzomuviri wavo. Kudaro hazvichagoni kuti tirware, hazvichagoni kuti tikurirwe, hazvichagoni kuti tikundikane. Tinokutendai nokurumbidzai. Tinoropafadza chingwa ichi patinochimedura tichidya muzita raJesu. Amen. Timedurei tigochidya. Haleluya. Nhema 25 kwaye vakazopedza kurayira, vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi. Vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira, nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu
munenge muchiparidza rufu rwaShe kusvikira pachidzoka. Haleluya. Da kuti titore mukombe iwoyo touropafadza tounwa pamwe chete. Vanoda kutendai nezita raJesu. Da kutenda noda kweropa raJesu rakaderwa isu pamuchinjikwa. Rinova ropa rakasuka zvivi zvedu, chiita kuti zvigoneke kuti tigozvarwa kechipiri, tigoshandurwa rudzi, tigova vanhu verudzi rwaMwari. Tinonwa mukombe uyu nhasi chipupura kuti tava vanhu veropa raMwari. Vanhu veropa raMwari havarwari. Vanhu veropa raMwari havakurirwi, havakundikani, havabatwi utachiona, havabatwi noutachiona. Muzita raJesu tinokutendai uye tinofara namaropafadzo iwayo. Ropafadza mukombe uyu patinounwa muzita raMambo Jesu. Amen. Haleluya. Da kuti timwe mukombe iwoyo. Haleluya. Toda kuti tingotenda Mwari pamusoro pekombe watanwa iwoyo. Tingotenda Mwari pamusoro pechidyo chatadya. Tapupura kuti tiri vanhu verudzi rwaMwari. Mufudzi Kristu akatidzidzisa vakati chidyo ichochi mushonga mukuru, kwanzi hapana mumwe mushonga unoshanda saiwoyu kurapa zvirwere, kurapa zvose. Vanoda kuti utonyatsokunzwisisa kuti pawadya chidyo ichochi kana wanga une zvirwere zvatogadziriswa, zvatoporeswa. Vanoda kuti titende Mwari tichinamata. Oh, haleluya. Balezo drakia, male kronta, listraka, brojida. Libro sande codimaria, calestro magigade bronta, kilastre megiga. Lebro satraka, bilostria maragia. Haleluya. Baba tinokutendai nokurumbidzai. Toda kutendai nokuda kwechidyo ichi. Toda kutendai nokuda kwesimba riri machiri. Simba rokuporesa muzita raJesu. Nopupurai zvino kuti tapora. Muno wadya chidyo ichi pamwe chete neni. Muzita raJesu marwadzo ese, zvirwere zvese zvabviswa mumwiri make. Nezita raJesu muviri wake wenyama wacheneswa. Muzita raMambo Jesu. Ndokutendai ndokurumbidzai ndopambiri kwamuri. Chikutendai ndoda kuomwe nomumwe wabata neni pamunamato uno. Ndotaura maropafadzo pamusoro peupenyu hwake, pamusoro pemhuri yake, pamusoro pezvose zveupenyu hwake muzita raJesu. Satani hauna chako maari, iye haana chake mauri. Muzita raMambo Jesu Kristu vakaropafadzwa. Ndinokutendai nokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndoda kuti makorokoto zvekare tapinda mwedzi wachikunguru. Ndoda kuti munge makatiteya tigokuzivisai shoko remwedzi uno wachikunguru. Haleluya. Uye ndoda kuzivisai zvekare kuti kubva musi wa28 wemwedzi uno wachikunguru, 28, 29 na30 unenge uri muchishanu mugovera svondo. Mufudzi Kristu ari kudzoka zvekare nevhuserere rekuporesa. Saka ndoda kuti mugadzirire muziisa vese vangada kuporeswa mese mupinde vhuserere iroro kuti zvakawanda zvichange zvichiitika. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Amen. Hakuna mumwe semi makatendeka tendeka
matenga oyembura nyika yokudai Mwari muri vakuru matenga oyembura ngirozi dzofukama mune masimba ose matenga oyembura nyika yokudai Mwari muri vakuru matenga oyembura ngirozi dzofukama mune masimba ose imi munoshamisa shamisa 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 ishe munoshamisa shamisa ishe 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 hakuna mumwe akaita semi nokurumbisai ishewe matishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen.
makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi, kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu, kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.